Jesu awe mponesi wangu, jizatenyine rudo, dipawise jiwa, ngandifame sa Jesu, murwendo rweri pasi, diri murombo mweya, karaine nimponesi, kana achinzwa shiri, zimwe zichiputika, adziitire mutsa, ngedi anondizwawo, anonditungamira nekundiregerera, ngandiitwe mutsvene, karaine nimponesi, ngandifane na Jesu mukurarama kwangu, ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere, ndibarwe patsvaini nerudo rake Jesu, ngandiwe nerutendo, karaine nimponesi, ndibarwe patsvaini nerudo rake Jesu, ngandiwe nerutendo, karaine nimponesi. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo, nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira iye. Dei nyasha nerugare, dei zvingatirindira. Ngatinamatei. Baba vedu namuponesi musiko wedenga nepasi, toda kutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi, komborerai vana vedu, komborerai vabereki, komborerai munhu wese. Nyasha dzenyu todzikumbira, uye rudo rwenyu torutsvaga. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari. Tine zvizhinji zvatinoda kutaura nezvazvo, nenyaya zhinji dzatinoda kubata. Munamato wedu uri kuti izvo, kana tichinge tapedza kutaurirana, dei Mwari angatibatsira kuti imimi muve nani kudarika isu. Chishuwo chedu vanangu ndechekuti izvo, patakaita number 1, iyesu, imimi musafoire, uye patakafoira, imimi futi musafoire. Zvatinenge tichitarisira ndezvekuti imimi muve nani kudarika isu. Ndinokumbira kuti kana iwe uri chanana wakatarisa ini uchiona kukundikana kwangu, ndakukubatsire kuti uve munhu ari nani. Asi kukundikana kwangu ndakurege kungove nyaya, asi kusina rubatsiro runouya kwazviri. So by the end of the day, upenyu is not a question of talk. Upenyu is not a question of analysis chete. Uye upenyu haisi nyaya yekungotsoropodza. Uye upenyu haisi nyaya yekuziva kuti agona neatadza ndiani chete. Upenyu hakusi kuziva kuti ari kutonga atonga zvakanaka here kana kuti atonga zvisina kunaka chete. Asi upenyu hunoda kuti tidzidze kubva kune vari mberi. Kuti ava vakakundikana apa, isu tichachinja nzira. Zviri nani kuzosangana nerimwe gomba mberi pane kuramba tichingopinda mukati megomba iroro. Saka ngatibatsiranei muchinhu ichi. Tisarambe tichingoronga nekurongonora, kutaura nekutaura, kungoita ruzha
kuti following iwande, asi pasina chinobudapo. Toda zvinhu zviri practical, toda zvinhu zvinoendeka, toda zvinhu zvakanaka. Saka dai Mwari angatiitire nyasha, tisaperere pakushorana, tisaperere pakudzonzerana pasi, asi tisimudzirane kuti mumwe nemumwe wedu urarame mune zvakanaka. Ndoramba ndichikurangaridzai kuti chirwere chakauya, chirwere chiripo. Ndowanzoti izvo whether chakagadzirwa kana kuti chakauya choga, whether chakabva kumhuka kana kuti hachina kubva kumhuka. Chandoziva ndechinoti vakauya nacho vanogona kunge vachiziva marapirwo acho. Saka ngatirege kugara pasi tichingoitisana nharo, tichienda matheories akawanda akasiyana siyana. Chandokumbira ndechekuti umwe nemumwe neupenyu hwako, make a decision inoenderana newe. Ukaona zvakanaka kuti uende kunomwa mushonga, enda unozvimwira mushonga. Ukaona zvakaipa kuti usamwe mushonga, itizii orega kunomwa mushonga. Usaparidzire vanhu kuti ndave nefact, iwewe uchishandisa assumption. Usati ndinoziva nekuti une message yawakanzwa paredio kana kuti paTV. Iwe unogona kunge uri right in terms of your conviction, asi source yako iri wrong. Zvinozonetsa mangwana vanhu vakatenda muchinhu chausina kuvamba mulebhu yekumba kwenyu. Saka ndokukumbirisai nemweya waMwari, ngatisasimudzai mhepo zhinji dziri based on assumptions. Vanhu vomeka madecisions eupenyu based on our assumptions when the practical side of life is there. Saka nyaya yekurwara iyi is practical. Chirwere ichi is there. Kufa tiri kufa, vari kupotswa vari kupotswa. Nhasi ndiwe, mangwana ndini. Ndinokukumbirisai nemweya waMwari, ngatisafuriranei, umwe nemumwe ngaave in charge yeupenyu hwake. Mukatarisa pamedia iko zvino izvi, mafungiro anosiyana, mafungiro anowanda. Umwe ane pfungwa idzi, umwe ane pfungwa idzi. Umwe ndedzekutsvaga mbiri, umwe ndedzekungove different. Umwe ndedzekungonyongana, umwe ndedzekungoita izvo. Umwe ndedzekungopesana. Umwe nemumwe anowana mbiri nenzira dzakasiyana. Asi ndoda kuti usadiridzire mbiri yevanhu nekurasikirwa neupenyu hwako. Umwe nemumwe be in charge, be in control, be sober and make decisions based upon what you know. Dei Mwari angatiitire zvakanaka, uye Mwari aramba achitiwedzera nyasha kuti titsikirirwe nyasha pamusoro pedzimwe nyasha. Ndoda kuverenga mukati mebhuku razvirevo. Ndiri kuverenga pachapter ya11 kubva pavhesi ya5. Rangu rinoti, kururama kwowakakwana kucharuramisira nzira dzake, asi wakaipa uchawiswa nezvakaipa zvake. Mupabate mupaise mumusoro vafana. Kururama ndozvataurwa navhesi 5. Kwowakakwana kucharuramisa nzira dzake, asi wakaipa achawiswa pasi nezvakaipa zvake. Akaipa achawisirwa pasi nezvakaipa zvake. Ndoda kuti mupabate, pari kunzi munhu akaipa haawisirwe pasi nevanhu vane hutsinye, asi achawisirwa pasi nezvakaipa zvake. Regai ndikupese example panapa pavhesi ya5 ndisati ndaenda kure. Ngatitorei kuti iwewe uri mwanasikana, ende uri mwanasikana obva wadecida paunga uri kuhigh school kuti ndoda kumbodanana naheadmaster. Obva watanga kudanana naheadmaster. Zviri mumaziso evana vese vechikoro. Saka kana zviri mumaziso evana vese vechikoro kuti unodanana naheadmaster, ozoti wabva pachikoro obva wasiyana naheadmaster, unosangana neumwe munhu ari promising, wosangana neumwe munhu waunoda, wosangana neumwe munhu ane ramangwana rakarongeka. Munhu uya manje ochiti, inini handingopindi muswimming pool ndisina kumeasure depth. Let me inini find out kuti background yemunhu uyu yakamira sei. Paanoenda manje akunoita due diligence yake, obva asangana nevawakafunda navo, vobva vamuudza kuti kutsvukira akatsvukira zvake, vobva vamuudza kuti chikoro chiripo hake, asi dambudziko rake nderekuti waidanana nemaheadmaster. Saka kana uyu akuita decision yekuti handichakudi, usablame vanhu vati ndo zvaiitika, pamusana pekuti zvavataura handiyo, handi manyepo. Zvavataura ndezvawakaita, zvavataura iCV yako. Vangovhura peji yanga isingazikanwe, peji yawaiti wanama neglue kune umwe munhu
ainamanura. Kana ainamanura manje, uyo akameka decision based on the information yaapiwa, hauna kuwiswa pasi neumwe munhu. Bhaibheri riri kuti munhu asina kururama achawiswa pasi nezvakaipa zvake. Vanomboita madrawings munozviziva ndezvekuti izvo ukanzi drowa chinhu, zvikanzi izvo tiratidze masectional details. Zvazvinoita ndezvekuti kana wakuratidza masectional details, unodrowa diagram rako, asi paunosekshena unobva waita kuti ari kuriona asangoona madziro opanze chete, asi aone nezviri mukati. Asi zviri mukati handiwe muridzi wazvo, zviri mukati handiwe wazviisa, wangosekshena kuti izvo zviri mukati zvionekwe. Saka muzive chinhu ichi ndechekuti umwe nemumwe muhupenyu uri kudhrowa diagram, umwe nemumwe muhupenyu uri kuvaka chivakwa, umwe nemumwe muhupenyu uri kuconstruct. Asi chinoitika manje mberi, kune vamwe vachada kuzocheuka kuti imboti sectionerai chimba chako chawakavaka, imboti sectionera palasi yako yawakavaka, tione zviri mukati. Ndo zviri kunzi nebhaibheri manje. Iyoyo CV yako, iyoyo past yako inogona kuve a stumbling block. Kana yakuwisira pasi, uzive kuti you are your enemy, but not those who uttered the words are your enemy. Ndangoti ndiclarify verse ya 5 iri kuti izvo wakaipa uchawiswa pasi nezvakaipa zvake. Verse ya 6 yobva yati, kururama kwavakarurama kuchavarwira, asi unonyengedzera uchabatwa nezvakashata zvavo. Kana munhu wakaipa achifa, zvaanotarira zvichaparadzwa, tariro yavakashata inoparadzwa. Inzwai munzwe zvitaurwa nebhaibheri panapa. Bhaibheri riri kuti izvo, kana munhu akaipa achifa, hanzi zvinoitika ndezvizvizvi, chinotanga chaurawa itariro yake, zvaakatemba, zvaanotrust, zvaanoti ndizvo, zvaanoti apa ndo pandakabata. Zvikanzi izvozvo zvaanotrust ndo zvaanotanga abvutirwa. Pamusana pekuti kana zvawakatemba zvabviswa, zvinoreva kuti hausisina pekunamirira, hausisina pekubata. Zvorevei? Zvoreva kudai izvi. Ndorangarira tiri vafana, kune kwataimboenda tikamba tadenha. Saka tadenha ikoko tine umwe mufesi wedu akanga ari mukuru kwatiri, ndiye akanga ari mberi pakudenha. Ndokumva abahwa nevatakanga tadenha. Saka vamubata vakanga vane zvamboko, ndomva vatanga kudhila naye nezvamboko. Isusu takanga tadenha naye, takanga tamira at a distance, tisingakwanise kuti timubatsire. Saka iye paaichema, akachema achimva ati izvo, endai munodaidza mai member. Ende mai member zvochwadi ndobva tamhanya isusu tichienda kunovadaidza. Pamusana pekuti ndo vaive monya kwaari. Saka tavadaidza monya, ndokumva yauya zvechokwadi ichimhanya iri pamberi. Patakasvika nemonya yedu, vaya ndokuramba vakabata wavaidhila nayo. Vakamubata kudaro, umwe wacho ndokumva apedzerana nemonya. Saka monya yakati yapedza kurohwa, yakanga yajoina isusu manje, tichiwokera uyo akanga achirohwa nezvamboko. Ende pari zvino anga asingachachemi achitendai munodaidza nhingi, because akanga akuziva kuti vanhu vandiri kudhila navo monya yangu vatopedza nayo. Saka zvandakupiwa manje inini zvazvangu straight. Ndozvinotaurwa nebhaibheri panapa kuti muhupenyu umwe neumwe ane humonya hwake, une zvinokubhadhara zvekuti kana iwewe vanokuona ndo zvaunozvitengesa nazvo. Vanangu, ndoda kuti munyatsondibata zvakanaka, zvekuti nyange uchifamba mustreet uchienda kunovhima, because hakuna unoraura asina kuisa wemu pachirauro chake, uye hakuna unoenda kunovhima asina kuisa wemu pachirauro chake kuti aattracte izvo zvaari kuda kubata. Saka umwe nemumwe uchisumuka mumba, pane zvinhu zvaanotemba. Umwe anotemba figa, umwe anotemba zviri mumusoro, umwe anotemba uyellow, umwe anotemba kusimba, umwe anotemba kuratidza mazamu ake panze, umwe anotemba kuti inini ndakavakwa zviri nani, umwe anotemba kuti bvudzi rangu rinoendeka, umwe anotemba kuti inini ndakabatana, umwe anotemba
kuti maziso angu ndikangosvinura vanhu vese vanovhiringika. Umwe anotemba kuti ini ndikangotaura vanonditeera. Umwe nemumwe ane zvaakatemba. Saka bhaibheri manje riri kuti zvawakatemba zvinongokuisa mumaneti, zvawakatemba zvinokubatsira kuenda kunoipa, zvawakatemba zvinokupinza muchivi chikuru. Zvikanzi Mwari manje zvaachaita ndezvinoti magumo ako achange akadai. Chinhu chekutanga chichabviswa naMwari ndezvawakatemba. Chinhu chekutanga chichabviswa naMwari ndezvawakatrasta. Chinhu chekutanga chichabviswa naMwari ndezvinokupa value. Chinhu chekutanga chichabviswa naMwari ndichaikutadzisa. Chinhu chekutanga chichabviswa naMwari ndezvaikuita pamusika. Zvinhu zvawaitora uchiti ndo number 1 mukati meupenyu hwako. Kamake-up bottle kako kawaiti ndo kamwari kako mukati meupenyu hwako. Kuwanda kwekuzikanwa kwakwaiti ndo kunokupa mbiri. Zvikanzi naMwari chichatanga chaitika before you collapse ndechekuti Mwari achabvisa zvawakatemba. Saka iyi advice iri kupiwa naMwari kuti imimi, when you control people, you must always remember kuti zvamunovashandisira pakuvakontrola handimi makauya nazvo. Zvamunovashandisira pakuvakontrola handimi makazviinvenda. Iwewe bheki yaunoshaina nayo handiwo wakauya nayo. Iwewe kutsvuka kwaunoshaina nako handiwo wakauya nako. Iwewe mazama unoshaina nawo handiwo wakauya nawo. Zvikanzi naMwari izvozvo zvaunotemba ndo zvandichatanga ndabvisa. Kana ndapedza kuzvibvisa, vanhu vaakuchiona kuti hapana zviripo, ochiziva kuti wawira pasi. Saka ndoda kuti mese muri pano apa muzive chinhu ichi. Ndaakukutaurirai bhaibheri rangu rinoti izvo, musazvitarisire pamusoro nekuti munongovewo vanhu zvavo. Musazvitarisire semuri different, munongovewo vanhu zvavo. Mwari akabvisa investment yake yaakaisa pauri. Ndoda kukuudza kuti unosara ungori munhu. Saka vana vangu, ndoda kuti pamunenge makagara paya muchishora, pamunenge makagara paya muchifunga kuti makarongeka, pamunenge makagara paya muchifunga kuti muri vanhu kwavo, pamunenge makagara paya muchimislidwa nemafoni, pamunenge makagara paya muri paWhatsApp nguva yemessage, pamunenge makagara paya muchitsvodwa panguva isiriyo, pamunenge makagara paya muchirara pese pese, muzive kuti izvo the objects that you are using are not your invention. Ende muridzi wezvinhu izvi ari kuti inini ndikatsamwa ndichatora zvinhu zvangu. Kungoda kukuprovira point before you die kuti munhu iwewe usina inini hapana chiripo. Saka kaupenyu kenyu kamuri kurarama kanenge drama kane the end kumberi. Hakuna firimu inongotanga pabeginning isina the end. Zvinhu zvese zvine mavambo, zvinhu zvese zvine middle point, zvinhu zvese zvine the end. Ende tese takatarisa ku the end. Saka panyaya ndichatauraiko zvino izvi, ndoda kudhiskasa nemi ndichingokuratidzai the end yenyaya yenyu. Panyaya tichatauraiko zvino izvi, ndoda kungokuratidzai magumo enyaya yenyu. Sezvandakataura kare, handikumanikidziri kuona kana uchada kutsinzina, handimanikidziri kufamba kana uchada kugara, handikumanikidziri kunzwisisa kana usingadi kunzwisisa, handikumanikidziri kudzidza kana usingadi kudzidza, handikumanikidziri kuchinja kana usingadi kuchinja, handikumanikidziri kunamata kana usingadi kunamata. Unogona kufunga ndiko vanhu vakapusa, imboita saizvozvo. Unogona kufunga kuti Mwari ari kutadzisa zvinhu zvako, imboita saizvozvo. Unogona kufunga kuti mubereki wako is a pain in your flesh, imbofunga saizvozvo. Asi ndoda nhasi unoyi ndoda kungokuudza there is an end. Kuona misoro iyi kuchena yakambenge isina kuchena, uri kuona misoro iyi kuchena yakambenge yakasvibirira, uri kuona kupfeka magirazi taitomboona tisina, ndaiona zviri kure ndisina magirazi. Asi iko zvino izvi ndiri kuapproacha the end and I have accepted it. Kwandakabva ndokuri, pandakuenda papadhuze. I have accepted the reality of life yekuti kudiko handingaite youth nekusingaperi, yekuti kudiko handingadanwi nezita nekusingaperi, yekuti kudiko handinganzi uyo nekusingaperi, yekuti kudiko handinganzi mirapo nekusingaperi, yekuti kudiko handinganzi I love you nekusingaperi, yekuti kudiko handirambe ndiri boys nekusingaperi, yekuti kudiko upenyu hune expiry date. Zvino kana ndaakunosvika kubest before yangu, ndinofanirwa kunge ndaakutarisa kumasure, ndaakupiwa the sectional drawing of what I built throughout my life, kuti tinyatsoona zvirimo kuti zvine mugove here kana kuti hazvina mugove. Saka ndaakukukumbirai nemweya waMwari kuti tifambidzane, tiwirirane, titeererane kuti Mwari atiitire nyasha. Ndoda nhasi uno issue yandinofanirwa kudiscuss ndeyekuti izvo, what are the dangers of living in? What are the dangers yekunogarisana? What are the dangers
dzekungoita move in, kuti iwewe wadanana nemunhu, mapedza kudanana mobva mati ngatimbonogarai tese, uye ndoda kududzira kuti kwamunoti moving in chii uye kuti zvinorevei mukati meupenyu. Chimwe chandoda kuti ndikuudzei ndechekuti kana muchinge mazopedza kuzviita, zvinorevei, zvichaguma sei uye zvichafamba sei. Ndozotaurawo nemubereki wako whether anoda, anozvisapota kana kuti haazvisapoti, kuti zvinorevei, zviri kufamba sei. Musakanganwe vhesi yandaverenga. Toda kutaura nenyaya iyi, tobva tapedza nayo, tobva taziva kuti iyo zviri kufamba sei uye zvichaenda sei. Chinhu chekutanga ndechekuti kana uri kuti toda kubvumirana, vanangu takagara, kana uri kuti wadanana nemukomana kana kuti wadanana nemusikana, mobva machibvumirana kuti isusu ngatigarei tese, ndoziva kuti tsika iyi haiitiki kunyanya tiri muno munyika yechizvarirwo, asi handiti haiitiki muno, asi pfungwa yacho iri muno uye iri kunze. Chinoitika ndechekuti modzi yacho inodzvagwa tiri kuno. Paunozoenda kuSouth Africa unongonoimplimenta, paunoenda kuUK unonoimplimenta, paunoenda kuRussia unonoimplimenta. Hazvireva kuti modzi iyi yadzvagwa nekuti waakuRussia. No matter who you are, no matter what you think, being in Britain does not make you a British. Being in South Africa does not make you a South African. Therefore, you still remain a Zimbabwean. Asi chinonetsa ndechinoti kana waakudzvara modzi yako yakasimirwa kuno nekuda kwebehavior yako, yakasimirwa kuno nekuda kwesocial media, yakasimirwa kuno nekuda kwemedia, iwewe unochienda unofunga kuti wave izvozvo pamusana pekuti wapinda mune imwe community ine mavalues akasiyana. Nyamba yaingovemo asi yaisuppresswa nekuda kwe-environment. Wazochinja environment, you are now showing how prodigal you are. You had these things when you were in Zimbabwe. Hauna kuzonomera masexual organs nekuti waakunze kwenyika. Waive nawo asi wakanga wakadzvinyirirwa neenvironment yakanga iripo. Saka waenda nazvo, you are now using whatever you have. Why? Because the seed was already sown and now it is maturing. Saka chandinoda kukuudzai manje ndichinoti, pamunoti paya we are moving out, what you are doing is you are not only moving out of a building. Ndo number one. Kuti unogara pano ndo imba yako iyi, ndo pamugere. Oti iwewe, when I move out to stay with my boyfriend, all it means ndachinja address, ndaimbogara muna Pendennis, iko zvinezvi ndakunogara muna Suffolk. Handizvo zvazviri kureva. Kana tichitaura nenyaya yekuti wamove out, ndezvekuti wamove out of a building, ukamove out kubva kuprinciple. Wamove out from a principle, you have also moved out from identity. You cease to be who you were and you have manufactured something else. And that is something that you have manufactured. You might give it a very different name, but it is the process that determines the product. Ndiri kuti inini kamubikirwo keflower, iflower, but kamubikirwo ndo kanodecide kuti chimodo here, ndo kanodecide kuti ikeki here, ndo kanodecide kuti chingwa here, but yese iflower. Process ndo inodecide kuti chazobuda ipapo chii. Saka ndiri kuti when you have moved out, you have moved out of a principle and you have entered into a different principle, and the process that is there is now what decides who you are. Muchikaranga isusu taiti kana maita move out, tinoti muri kuchaya mapoto, tinoti chipfambi chachinjwa zita. Mutsauko weupfambi hwako nemutsauko weupfambi hwemunhu ari mustreet inhamba yevanhu vamunowana pazuva, uye
nemugove wamunopiwa mapedza mabasa enyu. Ndofunga mandibata. Ari mustreet kana apedza zvauri kuita, mutsauko ndewekuti she moves in and out in rapid succession. Iwewe you move in and out in slow motion. Asi mese mamuva in and out. Zvoreva kuti kaupfambi kako nekaupfambi keuyu ariko professional kakangofanana nemunhu aenda kuSouth Africa. Umwe akaenda nendege, umwe akaenda nebhazi, umwe akaenda netsoka. Vese vaenda. Masvikiro anosiyana, asi kusvika vanosvika. Nenhamba yemazuva ekufamba anosiyana, asi kusvika vanosvika. Saka kamoving out aka muchibuda muprinciple, zvakanongoreva ndezvinoti mutupo wenyu wafanana, zita renyu rafanana, uye zita racho munoriziva. Asi zvangosiyana ndezvinoti iwe unoshora vane nhamba huru, nyamba nhamba iyoyo uchaisvika. Uchaisvika seiko sezvizvizvi? Number 1, ukaenda ikoko kwamuri kuenda kuroad test, because basically zvamunoita ndezvizvizvi. Ndoda kuti tinyatsobatana vafana. Ngatibatanei pachinhu ichi. Ndechinoti ndoda kubvunza semubvunzi. Mukadzi akaroorwa, akarambwa nemurume, akadzoka kumusha. Musikana akamuva out, akaenda kumurume, akaenda kune uyu waamuvhira maari, omva anodzoka ikoko. Kana iwewe semukomana uchida kurovora, mutsauko uri pachii pamunhu who moved out for nothing neuyu akaenda akarambwa? What is the difference? Iwewe unogona kuti hapana mutsauko pamusana pekuti uri kungoweya zvakasiyana, asi pandiri inini pane mutsauko. Mutsauko number 1 uri paprinciple. Yes, vanhu ava vanogona kunge vari mucondition yakafanana yekuti vese hadzisiri mhandara, asi imimi munoziva kuti pane mutsauko wekuti izvo kana munhu uchinotenga mota, kune yatinodaidza kuti second hand vehicle, imota yakamboshandiswa neumwe munhu. Kozoita imwe dzatinonotenga inonzi insurance rake, imota yaishandiswa neumwe munhu, ndokumba yazopinda mutsaona, ndokubuda mutsaona. Saka paunonoitenga, mese matenga mota dzakanga dzichisenzeswa, asi mutsauko ndewekuti umwe atenga used car asi umwe atenga reki. Saka zvandiri kutaura manje ndezvinoti chinoita kuti ive reki zvinogona kukonzereswa nemadhiraivhirwo ayakaita akapinda mutsaona, kana kuti wakaita munyama ukapinda muaccident. Whichever way this thing happened, ndechekuti iwewe waakuti yareki. Ende veinsurance vanotokubvunza kuti zvatakukupa mari yako, since wanga uri fully covered, do you want to keep your reki or uri kuda kuti umbva watipa reki toitengesa? Zviri kwauri to keep the reki or kuti uitengese. Now zvandotaura panapa ndezvizvizvi, ndezvekuti ndo zvakangofanana nescenario yenyu iri mauri. Uyu wakadzoka kumukadzi uyu, tinogona kutaura kuti hongu used car, but uyu akaenda kunze. Why? Because of violation of principle. We cannot talk of her as a used car, but it's a wreck. It's beyond being used. I'm sorry to be saying so. Why? Pamusana pekuti ndo yard yauri kutocreate, ndo yard itoripo. Saka mubvunzo wochiti tomboti wapinda mune mekutanga, onoitwa road test, oonekwa kuti hazvisi kufamba. Onopinda mune yechipiri, oitwa road test, oona kuti hazvisi kufamba. Onopinda mune yechitatu, onoitwa road test, zvoonekwa kuti hazvisi kufamba. Paunonobuda uku unenge waapa 20. Fambiwo yotanga apa ichibhadharisa mari, painonobuda apa inenge yaapa 20. Mutsauko wacho unove chii? So by the end of the day, ndeuyu, you cannot go out there and live carelessly. You cannot go out there and misbehave. And you cannot go out there and deny principle. You cannot go out there and deny my morals. Wapedza kudaro,
oramba kuti upiwe zita, oramba uchingotaura kuti izvo a used car is a used car. Isusu tiri kuti izvo you cannot qualify to be a used car because you are beyond being used. What you have done, you have wrecked your life. And when you are selling whatever you are selling, you are not selling spare parts. When you are selling whatever you are not selling damaged part. But when you are selling whatever you are selling a wreck. And why do I say it's a wreck? Because you made a decision kuti zvive izvozvo, and by the end of the day you wrecked this life, but you still want to maintain value. Akakuudza kuti chinonzi munhu ipackaging ndiani? Akakuudza kuti chinonzi munhu as long as uchiri kufema ndiani? Akakuudza kuti chinonzi munhu ndechekungoti as long as ganda rako richidaira mafuta ndiani? Akakuudza kuti chinonzi munhu ndechekungoti as long as uchanzi joy ndiani? Chinonzi munhu are the contents. Chinonzi munhu hunhu huri mauri. When you decide to live a life isina hunhu, you have created a different species, and this species must be called by its own name. Ndoda kukuudzai vana vangu, idzi road test dzenyu idzi hadzishande. Road test dzenyu idzi, imagine nyangwe ndiwewo uri kutengesa mota. Munhu ouya oti ndoda kuita road test. How can you allow someone else to do a road test for 4 years nemota yako? Painodzoka, can you put it back on the shelf and say, mota yangu yadzoka muground ndakutengesa? But imimi, this is what you are doing. You are saying, this is a car. It's a brand new car. I am giving it into someone else's hands so that anotesta. Akada testa 1 month, ndi. Akada testa 4 years, ndi. Akada testa 10 years, ndi. Asi painodzoka pamusika, inofanirwa kungoramba ichinzi imota nekuti yapukutwa. Inoramba ichinzi imota nekuti yazorwa mafuta. Inoramba ichinzi mota nekuti yaita repaint. We cannot operate like that as though tiri musika wekutengesa mazitya. We cannot operate like that as though we are not dealing with life. We cannot operate like that as though we are not dealing with the principles. And kana vana vakuzotitaurira kwatakanga tiri, kana vana vakutitaurira kwataiswera, kana vana vakutitaurira kwataive, oti izvo munei neupenyu hwangu tinei nawo pamusana pekuti kamuraramiro kako kanoti affect. Kamuraramiro kako kanoafekta madzimai edu, kamuraramiro kako kari kuafekta muna mai vedu, kamuraramiro kako kari kuafekta hama dzedu, kamuraramiro kako kanokonzera BP. How have you decided to surrender your life into someone's hands and let him road test forever? How can you have a union isina commitment? How can you have a union yekuti munhu anongopinda anongobuda paanenge achida? How can you have a scenario yakadaro and you want to portray it as normal? All I want to tell you ndeyekuti izvo, kana mazopedza processing, kana mazopedza maitiro aya, no matter what you call it, no matter what people say, no matter what technology say, no matter what celebrities say, no matter what Hollywood say, no matter what Facebook say, I want to tell you, Mwari anoti ndinosemeswa nazvo. Bhaibheri roenda mberi rototi, inini nyangwe pandakaparadza Sodom neGomora, ndo zvinhu zvavakanga vachiita izvi vachiti joy, ndo zvinhu zvavakanga vachiita izvi vachiti chimanje manje, ndo zvinhu zvavakanga vachiita izvi vachiti ndo zvinonakidza, kusvikira inini ndasvotwa ndikati let me destroy this world. Why? Because of this type of behavior. Asi panapa nzwanzo zvekutaurwa naMwari. Mwari ari kuti manje, nekuda kweupenzi hwamuri kusarudza, I am going to withdraw my benefits. Nekuda kweupenzi hwamuri kusarudza, I am going to pull the rug from under your feet. Nekuda kweupenzi hwamuri kusarudza, ndehwekuti izvo usati wafa uchachema kudarika wawakachemedza. Mubereki wako akazadza kapu nemisodzi, iwe uchazadza drum. Mubereki wako had a sleepless night, iwewe uchave ne-sleepless nights. Mwari ari kuti the same measure that you used will be used on you. Why? Pamusana pekuti you are deciding to be complicated pazvinhu zvisina complication, and you are deciding not to think where you are supposed to think, and you are decided to Christianize things that are not supposed to be Christianized, and you are deciding to normalize things that are not normal. Ngatitaurirane chokwadi, this is not normal behavior. Ngatitaurirane chokwadi, this is not normal existence. Ngatitaurirane chokwadi, hazviwiriranwe nazvo mukati mekurarama semunhu. And what have we become? We cannot live like animals.
We can't do that. We can't live like animals. Toti izwa it's an age of technology. Toti it's a global village. Toti izvo ndo zviri kuitwa nemunhu wese upi. Kuti imbwa yangu yabuda haina kudzoka. Imbwa yangu yabuda haina kuyabuda yadzoka yakamitiswa. Imbwa yangu yabuda inongoswera kwese kwese ichirara kwese kwese. Imbwa yangu ichipedza kubuda mwana wangu abuda arongorarama sembwa yangu. Mwana wangu abuda anongonorara kwese kwese. Mwana wangu abuda odaro togara pasi zvonzi imimi separent you are refusing to change. Udati ndichinje kuenda papi kuti iwewe nembwa yangu zvifanani. Number 2, ndoda kukuudzai vanangu kuti ukatora vanhu vaviri vese vasingagone kuverenga, asi umwe wacho haana kumboona musuwo wechikoro, umwe wacho akaenda kuchikoro akadzoka asingagoni kuverenga after 11 years. Vanhu ivavo kana tichivaasesa kukunoku tinoti vese havagoni kuverenga, asi kana tazoda kudzika nenyaya mazita ava havana kufanana. Uyu asingagoni kuverenga akaenda kuchikoro tinomuti dofo. Uyu asina kuenda kuchikoro tinoti haana kudzidza. Munhu asina kudzidza nedofo hazvina kufanana. Munhu asina kudzidza akashayirwa mukana, asi dofo rakapiwa mukana rikasausenzesa, rakapiwa nguva rikasaisenzesa. Saka ndo patinozoti idofo. Vanangu, ndoda kukuudzai kuti marriages may fail, choices may fail. Unogona kufungwa ndaona zvinhu kwazvo zvisiri zvinhu kwazvo, zvinoitika. Unogona kuroorwa uchiti zvichagara zvoramba kugara, zvinoitika. Unogona kuroorwa uchiti munhu kwai uzoona kuti haazi munhu kwai, zvinoitika. Kana izvozvo zvaitika, tinogona kugara pasi, nyaya yako inotaurika. Asi chinonetsa ndechinoti imimi manje muri kudhisaidha kudyara mhodzi yekuti zvamangwana zvisaite. Muri kudhisaidha kucreata a CV isingadiwe naemployer. Muri kudhisaidha kuita upenyu husingadiwe naMwari. Mapedza kudaro mosumuka moti nekuti tese takatadza tikasasvika pakubwinya kwaMwari. Pataiwa kumwe kwacho hakuzi kutadza, kuzviitisa. Muri kuita mavune, muri kuita muchida, muchinyatsoziva kuti unoenda kupati iyewe wasvika ikoko unomwa zvese zvese, unonyatsoziva uri muKristu, unonyatsoziva mai vako has invested a lot in you, unonyatsoziva baba vako have invested a lot in you, unonyatsoziva how much effort yakashandiswa nababa vako kuti vatenge mota, ende unonyatsoziva vakupa mode of transport kwanga uchienda hakuendeki. Vakati mwanangu chienda kupati, unosvika ikoko unomwa doro, upinda mumota yakasenzerwa nesimba, mune mitumbi yevanhu vakainvestwa zvakasimba, mune vanhu kwavo nevanhu vasiri kwavo mukati memota. Wadhakwa wakuva drive, orovera pamuti mese amariro. Don't you see kuti you are being careless? Don't you see you are being reckless? Don't you see you are doing things zvisiri normal and you want that to be normal? Ndo zvakafanana naizvozvi zvekungoti ndabuda mumba mai handichadzoki, ndabuda mumba mai ndakunogara ikoko. Mukomana wangu, to the extent yekuti nekuti mai vako ndi single mother, nekuti mai vako vanogara vega, waakutoinvite mukomana otoudza mai vako kuti ari kurara pano nhasi haana kwaari kuenda, ende waakutotonga nedemo, waakutounza pfungwa yeupfambi mumba mune vana. Unototora nekamwana kako kamunin'ina kako kadiki uchiti handei kuboyfriend kwangu, unoswera wakakaisira makatuni iwe wakarara mubedroom neumwe munhu, planting the seed even in your 12-year-old, planting the seed even in your 9-year-old, and when you come back you say the world has changed. Don't you see you are painting this picture with a very wrong brush? It can't work like this. Neither can we Christianize this vanangu. It can't work like this. Zvine mubayiro wakaipa izvi vana vangu. Hachizi chirungu vanangu. Nyangwe inga varungu havadaro. Kunonzi kubatira pamusoro, kunonzi kupaparika uko. Hazvisiri izvo izvi. Hachisiri kuti waakugara kunze, hakuzi kunzi waakutaura chirungu. Haizi nyaya yekuti waane mari, haizi nyaya yekuti wafunda.
mwana wangu uku kupusa, mwana wangu uku kupaparika, mwana wangu uku kurwisana naMwari, kuitwa chidzoi nemuvengi. Shanduka pachinhu ichi. Ukasashanduka pachinhu ichi, Mwari anokushandura, asi Mwari anoshandura nenzira inorwadza. Kana upenyu hwazosvika kwekupedzisira, ndoda kukuudzai vanangu, kana upenyu hwazosvika kwekupedzisira, when we look back to the ripple effects of our life, kana upenyu hwazosvika kwekupedzisira, Mwari asati atitonga mukati medenga, tichingotongwa chete nemaeffects emabasa edu pane vataigara navo. Kana upenyu hwazosvika kwekupedzisira, Mwari asati ati nyika ino yaguma, tichitarisa kumashure, and your life is cross-sectioned. How has it impacted your siblings? How has it impacted your parents? How has it impacted your future? How has it impacted you as a person? And how has it impacted you as a Christian? And how has it altered the way you think? Kana upenyu mwana wangu hwazosvika kwekupedzisira, dzese idzi nyaya idzi tadzivhara, dzese idzi nyaya idzi dzisisipo, dzese idzi nyaya idzi dzaakumashure. Unoitsanangura uchiti chii nyaya ye-living in. Kana upenyu mwana wangu hwazosvika kwekupedzisira, unoti kudii nenyaya yechipfambi. Ndokumbira kuti mufunge, mufungisise. Nyangwe nemiwo vanakomana, do you think it is fair to live nemunhu ari kutsvagwa? And do you think it is fair to continuously live upenyu hunorwisana naMwari? Mupi weoxygen, mupi weupenyu, mupi wezvese. Ende pamusoro pezvese, you want everyone else to feel bad because ari kukuita ill treat. Ndoda kuti patinonamata, umwe nemumwe ufunge, mwedzi yamadzvara iyi muchatitukisa naJehovha. Mwedzi yamadzara iyi muchatidzosera kuEgypt. Mwedzi yamadyara iyi muchatidzosera muuranda. Mwedzi yamadyara iyi muchati tikonane naMwari. Ende mwedzi yamadyara iyi muchati tushaye denga. Dei zvaigona tadzokedzana tararama zvinodiwa naShe. Ngatinamatei. Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira. Tibetserei isu nevana vedu tione the bigger picture, tirarame sevanhu vanokudai, vanokutyai, vanokuzivai. Mwari ndongokumbira kuti dei mungabetsera vana vedu vangava vanoziva chinhu ichi kuti ndimi muridzi wezvinhu. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Vese vanonzwa rauranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweri, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda, dawiraidi, uyo unoda, dziwira ngeizwi, uyo unoda, upenyu darini, uyo unoda,
tumasoko pango mune mikana, baba odikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uya, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pango mune mikana, baba odikanwa ari kudaidza, uyo